Zvatanga manje muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare sekutaura kwandinozviita kuonesa nditi pachivhitivhiti kuti takadarika level nezera rekuswera tichiripota asi tave kupinda nenyaya taakupinda munyaya dzevanhu nemusoro kuti yes dumela bakulu the nyame TGN is here ndadzoka zvekare pachivhitivhiti chenyu ndini wani mubhemi wemhiripiri aiwa isusu tinobhema mhiripiri tichionesana kuti chii chimwe chiripo chii chiri kupisa chii chimwe chiri kunetsa ndiani ari kuoma musoro ndiani ari kuda kunetsa nawo nyaya iri panapa muri yeZimbabwe ndingoya nayo ndichingokuonesai iri panapa ndeyekuti zvone senior ZANUPF members are reportedly moving to block former army commander Anselam Sanyatwe from a Kinyanga district central committee seat with preacher businessman Uebert Angel tipped to be installed instead. Babangu we Sanyatwe wakwana mauzomnyanyira Sanyatwe munonyanya kumudherera seyakwana mauda kuisa Uebert Angel ipapo moda kubloka sai zvinhu zvoitika muZANUPF zvakaoma wedwe vamwe vari kuti chinhu chacho chiri kuorchestratwa nemusavadha handiti mamuziva musavadha tagwirei ari kunzi ndiye main actor pachinhu chacho ichocho saka ari kuda kuisa mamembers ake timu rake chikwata chake ndo chaanenge achida kuisa because obviously Sanyatwe itimu chiwenga everyone knows that but Uebert Angel ukangonzwa kuti Uebert Angel zvimwe zvese wakutopinduka zvewega kudhara wakutoziva kuti okay itimu remari itimu rekuzvigananda so ndo vari kuda seat iroro renyanga seat pachapisa pachabvira seat iri renyanga iri ndikuona kuti vanhu vazhinji vari kutadza kunzwisisa kuti zviri kufamba sei pane seat iro riri renyanga central committee district iyi ndo pakanga pane mumwe mudhara anga aripopo akazobudawo achiramba zveCAB 3 saka pakunoramba kwaakaita zveCAB 3 zvezvi akabva atogarwa dare vanhu vakanyora matsamba vakamudzinga vakati bva ipapo hatimbodi kukuona uri paposition iyoyo futi ndokudzingwa kwakaitwa akatorerwa mota yaifamba nayo yange yakanyorwa central committee bla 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 whatever so Uebert Angel anga ari kuonekwa mumanikaland zvekudaro achingotendera meno madhiri ake aitongoita imomo saka maybe he was into gold or something you never know because ndokukawandira people like ana Scott veve ndoko vanenge vachingoitawo madhiridhiri avo emabeta brands avo iwaya ndoko vanowandira capital such saka nyaya iyi iri kutopisa asi ndichazouya futi ndichizokuonesai kuti ichange yazomira sei but to be very honest I can't wait to see that happening. I can't wait kuti nyaya unongowanzwa richiri guhwa kudai so nyaya unongowanzwa ichiri mumasources yozobuda yomanifesta amuzive that feeling yacho imimi unonzwa kunakirwa unonzwa kutapirwa unonzwa panapa tiri kubhemera mhiripiri dzacho zviripo ndisati ndapedza nguva muri yeZimbabwe ngedzatolengopanana imwe update iri panapa Hopley 10 azopuwa bail $500 anditi after achajwa nyaya dzake dzerape allegations iripo dzekunzi akabata mwanasikana ane 14 years nyaya dzacho dzanga dziringotemesa musoro dzanga dzisina direction zvekunyanya kudaro dzakazodedza mwanasikana through pamaTikTok ipapa pavanenge vachionana ndobva mwanasikana auya akanzi uya tizodaiso tizoshuta music video after pakuzodedzwa kuzonoshuta music video anga akauya neshamwari yake ndobva yazomusiya ikoko kwana Holy kwacho ikoko asi musiya ari kwana Holy 10 ikoko ndobva aita sei ndobva azonzi ndopa akasara vakabva kwavanga vambori kwavaiitira kuAvondale I think Avondale ndokunenge kune mastudios avo ana Holy acho vachienda vese hanzi kuHatfield vamwe vari kuti it's BNB but a lot of people knows that kuti Holy 10 anogara near Hatfield Arlington Arlington suburb kune dzimba dzakanyowani dzakangoburwa ndokumaraini kwa Holy 10 saka ari kunzi amene kwakaenda naye amene ku BNB here Hatfield I don't know where exactly ndikari kunzi ndoko akazoenda wanzi kwaishutwa music video kwacho ikoko hanzi ndo pakazomukira door heremba saka pari kunzi nyaya dzacho dziri kubuda patuka kunzi kamukira door ndobva adya muriwo mwana kana kuti zvoni other source uri kubudisa kuti aiwa akanomusiya arimo mwakamuti yoenda kumba chinguva dzichiripo but ari kunzi akabva zvezvo kuti ora tifana kugarawo munhu ndine zvandiri kumboita ndiri busy hanzi kwakapinda vakomana 4 ndo vari kunzi vakarohwa muriwo vakadya bota saka nyaya dzacho dziri
2 dziri kunetsa. But saka pamonza aiwa for now ka zvatoda kuti tiite mukomana chimboenda paden chisiya $500 yako mari yechibatiso kuti tichinge tichiona kuti zvinhu zvako inozogadzirika sei. So NPA National Prosecution Authority iri kuti zvoni atambomirira forensic report tinyatsoona kuti mwanasikana wacho ane 14 years zvechokwaderi akarepwa because kanonzwa pakunzi forensic baba panotariswa pagotariswa zvakawanda paonekwa zvechokwa because iwo changobva kunoningira ndiri uri kuti chiitiko chichangobva kuitika saka pane panonyatsotariswa kuti shuwa here munhu abata chibharo kana kuti hapana kana kuti nyaya dzinozongodismisswa kana kuti otherwise inozongoenda nekuseri. But isusu tanga tiri mutombo unonge nyaya dzacho dzepolitics because this young man anga ari kutaurisa zvakanyanya kumashuro anga ari kunetsana nanashoni zvekudaro kumashuro kuti ime manashoni zvomazondiita yowe zvakadhakwa I'm not afraid of you ndichatokudzokerai there was a lot of screenshot machinchi aingotaura zvakasiyana siyana. But koti ngaita sei tenge tatowana zvekutaura tengubva tangobudikira neipapo tichita se tichionesana kuti ndo pazosvika nyaya yemwana komana uya. But I will be back tichizokuudzai kuti zvapera papi so far. But mukomana anzi anenge achiripota every Friday kusen 6 to 6 am 6 pm anenge achiripota Fridays ku Hatfield police station. But without wasting much of time guys timopinda nyaya yemuchinda uya ndodana Nkanyisa Chuma will remain in police custody after formally abandoning his right to apply for bail during an appearance at the Johannesburg Magistrate Court. The accused personally confirmed before the presiding magistrate that he was waiving his bail application for the time being, resulting in the matter being postponed to August 27, 2026 while investigators continue gathering crucial evidence. According to proceedings presented in court, the state indicated the several important aspects of its investigation remain incomplete. The magistrate was informed that investigators are still awaiting outstanding chain statements and ballistic examination results before the case can proceed. Prosecutor Mr. Mbobo requested that the next court appearance be conducted virtually, arguing it will be more practical while investigations continue. However, defense lawyer Mr. Machingura opposed the proposal, telling the court that he had not yet fully consulted with his client and that physical court appearance were necessary to effectively engage with the prosecution. The court agreed with the defense, ruling that Chuma could either appear in person or formally requestioned for any required legal proceedings before the next hearing. Following the ruling, Chuma was escorted from the dock by police officers and returned to custody, where he will remain until his next scheduled court appearance in the late August. So this is the update about Mr. Ndodanya Nkanyisa Chuma. Ndo pane update yavo mamirira akaita nyaya yacho yoyi. So I will be back zvekare ndichizokuonesa, and it's very important tigare tichingoonesana kuti zvazodi apozi nyaya dzake dzowanda akaonza izvozvo ane nyaya yekuti akaonekwa nepfuti ndipfuti yacho yakaonekwa nayo babangu we unoona kusanganiswa ne 20 years chaizvo mujeri type yepfuti yakaonekwa ainayo yacho yaanga atotengeserwa nevakomana nechekudhara vamwe vari kutanga atobhadharawo rimwe kuti riwetese ringe richiuya richimupfudza rimudambure zvake musoro chaiwo nepfuti. Saka vanhu vacho vakungoita zvese ndo mamiriro akaita zvinhu zvacho, ndo mamiriro akaita pasi racho, mamiriro akaita nyika yacho. Saka muri yeZimbabwe ndo maupdates zvamanje andimbori nawo andati ndingopfura nawo panapa ndichikuzivisai. Ndisandaenda zvangu rekedza ndibva ngoshandiswa mukana uno kuzivisa maZimbabweans ese zvawo vari munyika yeSouth Africa nevari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permits. Ndiri kuti mukana ndiwoyu. Pane company inonzi Education Research ndiyo inozviita, vanokwanisa kukuregistera company uri kwauri ikoko vari kwavari ikoko. Saka tiri kuti no work permit no problem, because Education Research is the solution. As long as une passport iri valid wave kukwanisa kuregisterwa company wavhurwa FNB business account zvisina kubvunda mukati. Saka contact mukoma Owen panamba dzavo, vanobatika nationwide. As long as number idzodzo wachinge wakwanisa kutaura nadzo unokwanisa kuitirwa uri kwauri vari kwavari ikoko, because Education Research is the big company. Education Research is the big deal.